Komanda ana ndadzoka panapa. Tiri kutaura nyaya dzeupenyu, urwere, kurwarirwa kana iwe uchirwara mumba mumhuri, munharaunda, kumabasa. Tati urwere hwakakomberedza vanhu, asi isusu takatenda kuna Mambo Jesu. Shoko rinotitaura kuti nemavanga aJesu takaporeswa. Saka ndoda kunamata newe. Handizi kuti chii chiri kukunetsa, handizi kuti idambudziko rako nderei, asi ndoda kunamata munamato wekutenda. Baba muzita raMambo Jesu, ndiri kutendai nevana venyu vamakasika nemufananidzo wenyu. Ivo vana vamakapa Mambo Jesu kuti vadzikunurwe navo. Baba toda kukutendai nekuda kwaMambo Jesu. Vakauya, vakafamba pano pasi, vakaenda pamuchinjikwa nekuda kwedu, vakatifira, vakaenda pasi kugehena, kutambura kwese nekuda kwedu, vakamuka nezuva retatu, vakakunda muvengi kuti isu tiwane upenyu hwakazara, sezvazvinotaurwa pana John chapter 10 verse 10. Iyoyo mbavha ndiyo inouya kuba, kuparadza nekuuraya. Iri kuba utano hwevana venyu, iri kuparadza utano hwevana venyu nedzimba, nekuuraya, kunyange nepanyama. Mweya wakaipa iri kuuraya. Asi Baba, isusu tiabvuma shoko renyu rinoti nemavanga aMambo Jesu takaporeswa. Mambo Jesu, pamakange muri pano pasi, maifamba imi muchiporesa zvirwere zvose, hapana chamakatadza. Ime nekuti hamushanduke zuro nhasi nekusingaperi. Saka vose vari kuteerera video iyi, vari kuona video iyi, vachinzwa prayer iyi, hazvina basa kuti chii. Ndinoti iwe chirwere ndinokusunga nezita raMambo Jesu, buda, enda. Kurwadziwa kwose ndinokusunga, buda uende nezita raMambo Jesu. Kusungwa kwose ndinokusunga, buda uende nezita raMambo Jesu. Imi mweya yetsvina, muri kuisa zvirwere mukati meupenyu hwevana vaJehovha, ndinokusungai, budai nezita raMambo Jesu. Kurwadziwa kwose, kushungurudzwa kwose ngakuende nezita raMambo Jesu. Chose chisina kumira zvakanaka mumiri uyu, ndinoti gadziridzwa umire zvakanaka nezita raMambo Jesu. Nhengo dzose dzemuviri ngadziporeswe nezita raMambo Jesu. Baba, tinonamatira mamiracles ngaaitike nezita raMambo Jesu. Creative miracles ngadziitike nezita raMambo Jesu. Chose chiri kudiwa kuti chive chinokwira mumiri uyu ngachikwire chichienda panormal level. Chose choda kunzi chidzikiswe ngachidzikiswe chiende panormal level muzita raMambo Jesu. Tinogamuchira healing nezvose zvatakumbira zuva ranhasi. Tinogamuchira kukwaniswa nekuporeswa mumiri nezita raMambo Jesu. Kunyange nemupfungwa zvekare, ndinonamatira ndichiti vane pfungwa dzakabatwa nemuvengi, sunungurwai mupfungwa dzenyu nezita raMambo Jesu. Kusunungurwa mupfungwa nezita raMambo Jesu. Baba, nezita raMambo Jesu tinotenda. Tasunungurwa isusu vana venyu, tasunungurwa nekuda kwezita raMambo Jesu. Tagamuchira zvose, tagamuchira maropafadzo ose. Baba, muzita raMambo Jesu ndoda kukutendai nenyasha dzenyu. Kune avo vasina runyararo muupenyu hwavo, ndinoti runyararo, kushushikana kwemwoyo ngakuende nezita raMambo Jesu. Nezvirwere zvemwoyo izvozvo waporeswa nezita raMambo Jesu. Kune avo vari mudepression, waporeswa nezita raMambo Jesu, depression yaenda. Kune avo vanga vakasungwa nemuvengi munzvimbo dzakasiyana siyana muupenyu hwako, kunyange kumafinances, sunungurwa nezita raMambo Jesu. Kuporeswa zvekare pamafinances. Mweya mutsvene, ndinokumbira kuti mutaure nevanhu venyu, mumwe nemumwe zvaanofanira kuita. Vanofanira kubisa seed, vanofanira kukumbira ruregerero, vakagukuchira zvinhu, vanofanira kuregerera vamwe vanhu, vanofanira kutendeuka pane mabasa avo, muvataurire kuti vagadzirise zvinhu zvavo. Imi ndimi mweya mutsvene munotaura.
ndinoti vharai maziso enyu. Moita kana 10 minutes makavhara maziso, muuvepo hwamweya mutsvene, vataure nemi, mugamuchire zvamakagadzirirwa namambo Jesu. Ruponeso, rugare, runyararo, ndo zvedu izvozvo zvatakapuwa. Saka tichisangana zvekare ndiCommander Anna Jones ndichiti mapora nemuzita ramambo Jesu. Amen.